Chigudulinda Majawa Jonathan alikuti nalinda ngawe atore midziyo yake yaakasiya kumba kwake yanemboza kushupa nemareda nongoramba uchiremedza chikotaura ako kuDare kuti Dare rizive musi wa 25 September ndakaendesa zvinhu zvalinga September goreni ndakaendesa zvinhu zvalinga zvikuru ndikasvika tikatomisa mota pamba paishe yechiguru ndichida kuti ndione ishe ndikanzwa kuti ishe havapo wakafamba pandakati takuenda kumba kweavo akabva atanga kufonera vanhu wadidi pamba pachibva pazara achibva wauya ndakumbira phone number kune mukomana anoshanda panyati ndikati ndikumbirawo nhamba dzaishe avo wakabva wasvika wati usamupe nhamba idzodzo ngawakurumidze kubva panapa ngawadzokere nezvinhu zvavo zvimwe zvakandishungurudza chero vanhu vakanga wakauya ipapapo wangotaura zvimwe chiri achizi ibvai izvozvi wachabvedera ndowandakaenda navo kasvika pakutonzi wachabvedera kana muri kuda kuti mubve zvakanaka panapa mota isati yaitwa zvimwe zvinhu kasikai kusimuka maamunhu mukuru muri mune mutemo wachabvedera zvisvika kwazvosvika pakuti kana tadzingwa handei nyaya yoendesa kumutemo achibva ati ano endesako kwese kwawabuda inini ndiri muyera shonga kana tikaenda kuDare kwacho nyaya itokusapota ndochova tangopinda mudzira kuya unotaura nyaya yako kuti nyaya yakafamba sei pamusoro ichangamiro mudzimai takanesana nemudzimai mudzimai akadanana nemumwe murume zvadaro anonzi ani murume wacho metigwanya tikamuunza kuno kuDare zvadaro ndazoendawo kumitingi wachangamiri ikirasi kwavo ndikasvika pamba mudzimai atiza nagwanya nyaya ndokubva yazoenda kumakotsi kwaMajor Street akundiripotera mudzimai kuti uri kutengesa mombe ini ndikati kwete handisi kutengesa mombe dzandiri kutengesa ipfuma yababa wangu zvadaro mudzimai nyaya ndakaihwina yechipiri yesharing of property mudzimai haana zokwanisa kupedza Dare ndofunga akanga arukutika nejudgment yekutanga iyi achibva adifota haana zopedza Dare sai mushure mekugarawo kwemakore yandakuona zvichiwa mukadzi akugara nomumwe murume uyezve mukadzi akaunza gukuro akandipa gukuro re100 bond mane nguva yakadini musingagarinesa pane 3 years washonga muchinda wakaita mwana wekutanga asiri wemuchinda wachiti mwana ndowake akazoita mwana wechipiri Vese murume iye ndobva zvakazobuda
no izvi yokutanga asi mwana wake anga ari kungochengeteswa mwana asiri chi wake. Wechipiri wacho the same man iye ndopakazoona mamessages I think endesoko aitaura nezvevana iwavo. Saka washonga wakazotiza wakaenda nemurume wavo warikutogara naye pari nhasi. Ndopatiri kuti sunungurai murume watore zvinhu zvavo waende pane kuramba kuti wakasungirira munhu. That's why manzwa ndikutaura kuti urambire wakasungirira munhu. Musunungure utore zvinhu zvako uende murume aite ndo nyaya iri pakati pavo. Washonga kutaura chii? Pamusoro nangu nhau iripo ndotanga kutaura kubva kutanga. Baba wandakagara nawo na 2005 2006 baba wavo infact kugara kwandakaita nawo hawana kukwanisa kutsanangura dambudziko rawainaro. 2005 2006 2007 ndopandakabata dambudziko rababa wavo vandaenda kuvakwenu vawanditeera semwana mudiki. Wasvika pane vabereki vangu wakasvika ukanditi mwana uyu ari kuramba bonde. Ndi vabereki kuti ndiwataura kuti zvakamira soso wakakamuchidzokera batadzokera vandagara futi iyo haisi mhosva yenyu ingatataurawo muti iyo ndokuti pabude nyaya yacho ndikatanga kutsanangudza ndokuti ibude nyaya nezvekuti initi kugara nemumwe murume wandakabva nemumwe murume ndokuti muzive kuti initi kugarepi nezvaanozotaura ndakazoenda nemumwe murume. Saka ndoti nditange kubva payakatanga kuti muibatewo nyaya yacho. Ndagara mandatiza futi kubva kuna baba wandadzokera kumba ndasvibva ateera futi kake chipiri ndati ateera ini chakazoita ndizive dambudziko rababa wandikuyo wangu wakauya wati iwe magariro waita wane 4 years ine murume uyu hapana mwana chii chiri kuitika. Ndikati haina handizivi zvemumba bozdarura ndiri mhandara zvikanzi alright kana masangano ozonditaidzodzira ramunemata sei masangano nababa ahosati tararama neru makuseni kwaedza mbuya jira zvikanzi ko jira rako zvaringori pleni harina kana chinhu kana chii. Ndikati ina havana chendorese chandinoziva zvikanzi ingawana havana kana murume unotadza kuti murume wako ndibaba. Ndikati ndozviripo ndo mararamiro andinoita inini kugara kwandakaita nababa ndakazoita mwana after 10 years. Manzwa here daida unzi nini ndipambi chaicho daida kahura pese ipapapa baba wandaisangana nawo kana after 3 months ka1 pawari baba wachimiro chavo chakaita hawana ndebvu one urema hwawainawo muri kunzwa here but ndaishingirira manzwa simba naindaimba hawana ndebvu kana bvunzira kuti utadza kuti ukasvikana pa 14 years unonge wakuita machuwa utadza kuti wamunhu akubvazera zviratidziro izvo zvavana manzwa here plan kwakuzoti nheko yavo mabhora uku wani tumabhora tudikidiki manzwa here ndazogara ndagara ndazoenda kuna tete wangu ndakabva kwavari 4 times manzwa here kuzosvika baba wakandipa permission yekuti shuwa ini ndazoona dambudziko ripo ndashingirira ini handichadi ndakuda kuenda kumba kwedu. Baba wakanditi tsvaga mwana ita hako mwana wako manzwa here ndagara shuwa ndakagara papa ndotsvaga mwana pa ndoshingira ndagara ndakambosvika pana tete hanzvadzi yavo tete mumba mune dambudziko ini mandiri handizivi murume vanditi pana tete wakanditaura kuti iwewe wakamborara nemumwe murume here otaura kuti baba wane dambudziko muri kunzwa. Ndikataiwa regedze nditese ndishinge ndagara semunhu ndaida munhu wangu ende hapana kana munhu mukuvhireji kana anondedza problem iri pamangu ndandiri dambudziko manzwa here but handaikwanisa kana kushiya kana ende uyu akantaura kuti hauna shamwari iye anga iri shamwari yangu pese kugadheni kupi ndaita basa riri hadi manzwa here ndichishanda zvako zvezvekuti kana manheru ndaingopinda vane kurara kutodza kuti handina murume kana kuti wanotiwa hapana. Ndagara pandakazotiza ndichienda kumba kwedu kwekechi 3 wabereki wangu bva vandasvika ngati ini ndazvitadza ini handichadzokeriba ndopabva vasvika zvikanzi kana mwana wenyu anyanya kudzoka kunoku uyai mutore zvikurokedzwe zvinhu zvemwana wenyu
Ndakaenda inini nehanzvadzi yangu yake nemwana watete wangu ari akawashonga. Taenda kuya nababa vangu nambuya vangu wakashaika nemwe hanzvadzi yangu yakashaika. Tasvika ikoko takasvika padare rachinyakujara. Wasvika padare wanyakujara ava ndopa wakadaidzwa unzi yei kuti wachigudu waita sei wauya. Tasvika padare paya baba wakati ini ndauya uya akagarawo nemwana wangu ndiri kudawo pfuma yangu ndiri sekutaurirana kwatakaita mukwasha paakauya kumba kwangu. Mukwasha sekuya kwakaita kumba kwangu akataura kuti uyai murongedze zvinhu zvemwana wenyu sinzi mwana wenyu ari kutiza tiita sei achidzoka. Tasvika padare paya munoziva padare havarambanisi wanhu. Iwewe ndikati ini murume wangu ndinomuda asi dambudziko rechirembereko mumba umo hamuna. Baba wapadare wakataura kuti ndaatsvage mwana wamahefu wakasimuka. Murume anonzi wamahefu wagara village 14 wakasimuka akati iwewe hazvitauri padare pakazara varume vesawa ndiwo unotengesa vakadzi kunjuga. Babavo vakanzwa haro zvikanzi ndopanzina baba wake ivi kana mumba musina mbereko inga panoitwa purani 1 ko zvatanga panani pana ihere. Vandadzoka vandagara takagara shuwa mumba tagara vandazotiza kuti kekupedzisira vanaenda kutanda kuna tete wangu ndikati inini tete ndamboshingawo zvine 10 years dzakwana ndichigara nababa wangu. Inini ndakuenda kubasa ndichisvika kwatete semunhu aingi ndataidanana akatera futi kuna tete waiwai akatera iye nasekuru wake wakatuza wakashaika. Wakasvika tikapana agreement ekunzi ngaatsvage mwana. Nhasi ndakaita mwana after 10 years inini ende mwana iye ndakatomutsvaga ndikamita. Ndaita mwana wangu ane 7 years dainati hore ndakatoda kuti ndichiramba ndichivabereka wana. Ndakaita futi mumwe mwana wangu ane 7 years agrade 1 ndo pandakaita mumwe wandaita wechitungu. Ndagara akati iwe waita mwana chibvisa nhungu iyi yekupedzisira kuti unogara mushamuno. Ndikati aiwa ini ndakagara makore ndichigara newe ndisina mwana. Nhasi nditi ndibvise mimba. Ini mimba handibvisi mwana kana iwewe wati haundidi nemimba yangu ini ndinoita sei ndinorongedza zvakanzi manje iwewe bvisa mimba. Iwe zvatoita kana usinga iwe mwana wangu siya waenda kumusha kwenyu kana usingati nhasi pandiri kubva bhozi angaenda kundogadzirisa akatenga kaputa kakadiki kakauya kundogadziriswa kwamambo kumba kwenyu kuna vanonzi wani kwavo vaigadzira mota waimbouya vachigadzira mota yedu kumba kwenyu ehe zvikanzi inini vakatovafonera futi yangu yakweri zvikanzi yakaita zvikanzi yakaenda kundowandudzwa idiki but waiti ini ndinoigadzira zvokuti kari kadiki kari keshiri inokwanisa kuigadzira kana inouraya kana mombe kana chii. Ini ndine mawandudziro andinoita ndobva zvikanzi inini ndikauya uripo pano ndiri kukuuraya ende futi yangu ndakuita sei ndakundoitora. Manheru acho ini ndakabva musi wa29 musi wa28 manheru baba ava wakamuka manheru kwawapinda mukicheni kwauya nekapu yeplastic zvikanzi iwewe uri kuita basa handiti wakahura kaita mwana da kuti uite wetu nhasi ukarara nemurume ucharara naye ndoda kukuisa runyoka ita wetu shuwa ndakaita wetu mukapu kana mai mavo chaiwakandifonera nenyaya yeweti iyo vanoiziva manzwa here ndikaita weti iyo semunhu ainditiretera achiti ukasaita ndinokuuraya indopana ndati ndaita weti yaya vaise airi mukapu akabuda makusenseni kuma4 vaenda naye vaisa mukicheni pachikuwa mazvinzwa inini makuseni ndamuka ndobva ndapinda mukicheni ndiona iripo pachikuwa ndikati aiwa baba wataura kuti inini ndakutotora futi yangu ndikasvika uri pano ini ndinokuraya inini mwana wangu ndakatora handbag yenge nehembe 1 nehembe yemwana wangu pandabva pamba panaenda kutanda kuna tete wangu. Ndichisvika kuna tete wangu uyu bvaafona kuna tete ndiri kumbira kuti muye kurongedze zvinhu zvemwana wenyu. Tete wakati ini handikwanisi kurongedzesa mwana pasina vabereki wake. Inyaya yei bamwe zvese zvazvaitika haana kumbosuma tete wangu kana kumba kwedu chaiko nobereki wangu haana kutaura mazvizwa adaro tete waya ndopobva kuti inini bamwe ndiri kuuya nemudzimai wenyu kuti munditaure nyaya zvikati kana makutoya nemudzimai wangu hazviiti ini ndiri kuda inini tete muye murongedze. Tete wakati ini ndoenda kundorongedza mwana zvisingazivikani navabereki. Ini ndakuenda newe kupi kuinyati kuna nababa shuwa takaenda kumba patatosvika kuna wachigudu ndauya nemwana nyau yakamira soso vandatsanangudzi zvanzi tichaona mukwasha aita sei achitera mukadzi akafonerwa nehanzvadzi yangu ko uri kuti mai ropa uswaona waripi zvikanzi vari kugara nemumwe murume apa ini ndiri kumba vari kugara nemumwe murume zvikanzi alright ndagara zvake kumba ndagara kunge 2 months ndiri kumba pataenda natete ndasvika
vafonerwa natete tichingoburuka pabus stop. Bamnini muripo here? Tiri kuuya kumba ndina mai zvikanzi handidi kukuonai pamba pangu. Pamba pangu handidi kuita sei kukuona zvikanzi ndangauya kuti titaurirane nezvese zvamaitaura pafoni ndachiuya mai zvikanzi handidi kuita sei musasvike pamba pangu. Shuwa takaenda kwaishe zvangazva vari muno mavo. Ishe zvangazva tauya. Ndauya nemwana uyu takuti arongedze midziyo yake. Yabva wafonerwa wamarinda muripi zvikanzi handiko bakumba. Zvikanzi kuno kune waenziwei zvikanzi handiwi ikoko. Shuwa tete wakadzokera. Vakadzokera futi natete kechitu. Wamarinda tauya tete vari kuno tasvika kwaishe zvakazvi. Tauya kunorongedza midziyo yemwana nekunzwawo nyaya yekuti yakamira sei. Zvikanzi handiwi ikoko. Vatadzokera futi natete. Tete ndakaenda nawo 3 times. Pandazoenda nemunin'ina wangu. Munin'ina wangu andakasvika ndikati ndauya ndoda kurongedza midziyo yangu. Shuwa wazvakazva wakamudaidza abva auya. Akauya nanawasanyiwa nevanhu vevillage. Wasvika. Ndikati ini ndauya ndorongedza midziyo zvikanzi pano hapana chaunotora. Pamba panapa zvese ndezvangu. Hapana chaunotora. Ndozvakabuda kuDare kwatakaenda kwamambo makuru. Wow, hapana chakaipa. Ini ndakauya pano vanobvunza vaRobert. Ndakasvika pano waRobert ndauyawo. Ndoda kuonawo maminezi akaitwa Dare. Kuti wopaDare ndakanzi handina chandotora ndauya kumidziyo yangu. Asi midziyo yangu ndanzi handina chonoita sei. Chaunotora Robert wakati hakuna chakadaro. Nyaya yeproperty iri yega. Iyo nyaya iri yega. Kana baba vari kutaura kuti iwewe hapana chaunotora izvo ini pano nyaya idzodzo pano hapana. Ndikati aiwa baba vari kuda midziyo yangu ngavagare nayo. Ini ndopana pandaenda kukoti. Zvokuti baba zvawatadzokera neni kukoti imwe koti yekunzi Murume imwe iyo baba vanonyepa. Ndakaenda kucivil court yesharing of property. Ndo nyaya yandakaendera. Ndaenda kusharing of property. First court yatakapinda yakanzi endai munopana negupuro. Mapana nagupuro zvamakashanda mese 50% baba. Zvamakashanda nemukadzi wenyu. Anditika alright. Tobva tabuda pa endai munopana negupuro. Ndopaaitisa taenda kuti tete wadzwise nyaya nekuita sei achitisa handiti. Ndikati zvino inini gupuro racho pandazoenda kuna tete hanzvadzi yake. Ndakaenda namai nyakujara. Ndasvika. Ndikati tete inini ndauya. Hanzvadzi yenyu iri kutisa nenyaya yegupuro. Inini ndandauya kuti tipedzerane nyaya. Saka kana hanzvadzi yenyu isipo gupuro ndiro takanzi tinzi hama dzangu dziri apa hama dzake dziri apa zvakataura mukoti. Iwewe zvimwe hauna kuroora. Ubva waroora ubva wapedzerana natezvaro wako hama dzemurume hama dzemukadzi mopanana gupuro pamachenesana moya kukoti kuno kuti vatakushiyanisai. Ndo zvakataura kukoti. Handiti uyu bva atizatiza hanzvadzi yake bvadaiudza kuti mudze hanzvadzi yenyu ndapaenda kapedzisa kuenda nehanzvadzi yake. Ndikati muudze mukoma wenyu kuti inini kukoti zviri kunzi nyaya yegupuro iwe hausi kuuya koti. Saka inini zvinhu ari kuzvida ndagara ake nemidziyo yani nemidziyo yake. Ndagara inini zvinezvi ndaane 3 years zvinhu zvangu ndakazvifambira kwaari handiti ndamusiyira zvinhu zvangu. Mvura yainaya midziyo yangu yaibudiswa ichinaiwa panze. Izvozvi masofa atori panze ari kutotsva nezuva achiita sei. Yaamidzoto yaagariri yainge tichishandiswa nomumwe mukadzi. Mibhedha yangu zvazvikorarwa bhosi ndakambobva after 3 months vatotora mukadzi wake baisaumba. Midziyo yangu yaringe 430. Nhasi wabuda wayambuka wakuchiti midziyo yemarara ayaya ndakukuigira. Ndopaakauya kati ndauya ndikati aiwazve unouya nemidziyo yasakara kudaiwo. Ndakauya wani zvinhu zvangu zvakanaka. Ndikati ndauya kunorongedza zvinhu zvangu. Iwewe kune zvauri kuda kana kuti uchiti zvaundipi chichi. Dai wakandipa zvawainzwa kuda zvacho kunditi iwewe sarudza izvi ndo zvandiri kunzwa nemwoyo wangu kuti ndo zvaunoenda nazvo. Dai ndakatakura. Nhasi wakundidzira midzoto ina handitambire wachiguri pana hwapo. Dzokera henyu nezvinhu zvani nezvinhu zvenyu. Zvikanzi ndauya nebepa iri nedefault of judgment yekukoti. Default yekuti wakadefauta koti. Saka iri kudaidzira kuti iwewe kana wakadefauta koti ndinokupa zvinhu zvandinoda. Ndikati right. Ndiudza kunochi bepa iroro. Ndikati right. Kunyange munhu waenda kukoti. Inini kana uchinita ndinodzidza ndakuita sei. Bepa redefault handitika. Unozopiwa judgment yekuti nyaya yakatomwa ndisipa handitika. Ndinozosherwa kana ndanzi nditore spoon kana ndanzi nditore. Saka utori default bepa rako robva kuti iwewe hapana kana chandinopiwa chimira ini ndita sei. Dzokera nezvinhu zvako. Zvikanzi ini ndakubva nezvinhu zvini ndakuti zvinoisa kumapurisa. Ndikati aiwa ende kana kuri kumapurisa aiwa kumapurisa endesa ini. Ndopabva aenda ndagara ndibva ndaenge iri chitatu pandachina Friday Saturday Sunday Monday pandaenda kukoti. Pandasvika ini kukoti vandataura case number yangu ndatora file. Ndichida kuona kuti nyaya yakanzi ndakatomwa ndisipo kai. File rabudiswa ndikati aiwa ini ndikuto ndakaona baba yekwangu wakoya ne default of judgment plus nyaya yakanzi ndakatomwa ndizvanzi imimi complainant
unopiwa default of judgment yeyori wecomplainant. Munhu ende unopiwa default iroro ndio rakuchitomusungirira upiwe utore kopi racho uye naro kuno baba waimbafa wada kukubira hakuna zvakadaro uya nevepa irororo kukoti kunoku ndo richavasungirira pane zvese. Saka inini kana vepa racho naro o20 pawo ndo pandatoona mukana kuti ndinoriona bhozi anenge achida kundivira nezvekuzonzi hanzi ndakatongwa ndikanzi mombe chichi handina nyaya ndakazotongwa day 1 ratakataurwa mukoti kunzi muchashiyana zvakati mapanana gupuro ndipo chete tinozodzokera tikagarisana mukoti kuti uyarapa hatina. Judgment yebhosi nyaya dzake ari kuramba dzakadziti akaisa nhau yekuti ini kutengesa mombe. Saka iyo ndo judgment yacho iyoyo. Nhau yeshere muproperty haina kuzopera ndo pasina kuzopedza kuuya kukoti. Ndo pakazvipota kuti haana kuuya kukoti. Application for interdict is hereby dismissed. Ndoba yakadismisswa nyaya yako. Right. Muri kuitwa nyaya yacho it's a sad story. It's a sad story. Yakaitika and iminishe akambouya here achita kuti akatora zvinhu uyo akaramba wakabvumira kuuya akauya vachida kuti vataudzana uya ngati nehasha vanoona kuti hasha dzakawandisa ndivana muti mbumirai saka wambuga rimwe umuti rigezeranima kwavo saka ndakazoona kuti nyaya iyi handingaikwanisa nyaya iyi yakutoda kuzonga kutaurwa kuenda mukoti ndakanama kuenda kuti iminanisimuka akauya here achiti arikuda kutora zvinhu zvake kwamuri bhozi arikuda kuti akauya kwamuri 3 times achiti ishe ndikandotora zvinhu zvangu uyu akaramba uya unotora zvinhu akaramba yekuya kundotora zvinhu wangu asati wasvika pastage ndozvandiziva wakanga urire chipo wakaurira wakangouya tinoda kuti ndigadzise kuti wawirirana iye mukadzi une murume ndipo wanga wazotizisana nayo here nabwanya here ndo mazuva achera ndo mazuva mushure menge watizisana here kana kuti wanga watowese nabwanya inotoda kutaura kuti zvaaifambira uyu akanzi kwaMajor Street. Ini ndakanzi kunokwanisa here kupa mukadzi bhukuru. Ndikati ini haana kuramba mukadzi, asi mukadzi ndakaita sei akanditiza nechikomba. Mukadzi achibva anzi alright, saka ko mukadzi iweyo unokwanisa kupa here murume bhukuru. Mukadzi achibva ati hongu, pipi bva atoitarisa pakani. Saka ndosaka wachibva wanzi endai munotore hama dzemurume nedzako moenda kumusha kwemurume mondokanidza vanhu mopa murume bhukuru vanhu vese wakatarisa. Ndosaka ndozvawaiurira kupa ichi zvangachi. Inini paiuya ndakaa ndisipo, asi pakazoya kechipiri takazoenda kwaichi zvakabva wandidaidza ndikaenda nevanhu vatauriwa. Saka gupuro makapanana papi? Gupuro akapa umwe gupuro ndiani? Ivo papo haana kutaura nyaya dzegupuro, haana kutaura nyaya dzegupuro mai. Angotaura nyaya yekuti wakazomba yangu wayo. Akazoya futi rimwe zuva bva azouya nopa hanzvadzi yangu mai. 100 bond. Ndiye akaunza nambuya Nyakujara. Iwe dai asina kukupa gupuro wakanga uchida here mukadzi? Nezvawakaitira? Ane zvaakaita ndakanda kusana. Saka chikonzero chekuti waida kuti akupe gupuro iwe usingamupi gupuro chii? Chikonzero chakaita kuti kuti iwe kuti iye ngaakupe gupuro iwe usingamupi. Aiwa ndokuti ndakandisina kumuramba. Saka aramba munhu. Ndokuti iwe dai akangoramba achizvara hake aripo wakanga uchimuda here? Kwete ndokuti mukadzi inini ndakamuti pamusoro tinozvachakamira ndakamuti mudzimai wayo woraiti ini mushure menge ndagara naye 2 years ndikati wona mukadzi mbereko kwandiri zvandakamudira pachena zvaandoziva mbereko iri kuramba pasi chigare kwaizi mbereko ikaramba isaidha kwaitorwa mukoma kana munin'ina mukadzi ndikatoirana nayo akatendana nazvo asi ndakazoshandisa chiro padare raishe Nyakujara zvakatonyorwa izvizvi mukadzi paakazoenda kumba kwavo ndo paakazodzoka achipokana nazvo mani.
Yeah, it's a very sad story. Asi tikakubvunza bedzi kuna Linda kuna muDare zveshuwa mawirirana zvekutsvaga mberi uko yanga iri nyaya yekuti munogarisana asi mberi kenyu makatsvaga pamunhu wekutoziva zvekuti mwana wacho mutoziva kuti mberi kwakati zvamutora izvozvo but baba ava wari kuti wakatotawirirana pa 2 years kana takawirirana pa 2 years nditazoita mwana after 10 years ndawataure chokwadi. Okay, hatisi kutonganya zvakaitika kachaga nyaya iri pamberi penyu inyaya yaturikwa nababa amanzi babani vamarira majawa vatsanangura chichemo chavo kuDare kuti rivabatsire kuti mai ava vagone kupiwa midziyo yavo. Chandanga ndichida kubvunzawo kuna amai kuti amai mune midziyo yenyu iri kwamajawa here munoidawo here midziyo yenyu sekuturikwa kwaita nyaya iyi pamberi peDare ramambo makore. Izvozvi zvimidziyo yandichakwanisi kuitambira midziyo iyi panguva yandaida akandinyima. Ndosaka ndakubvunzai kuti mune midziyo yenyu here iri kwamajawa. Midziyo iyi Saka midziyo iyi mukanzi maakuipiwa munoidawo here nekuti chikonzero chatiri kubvunzira ichi vamajawa vanogona kuti aiwa kana pane chakabvaruka hacho kana chakadii ndinogona kugadzirisa kuti muwane midziyo yenyu. Chakakosha kusunungurana, musarambe makatakura mutoro musiri mumusha mawamajawa. Zvingaita zvakanaka here kwamuri? zvinoita zvakanaka because inini zvonaida kuti zviituriko kuDare nekuti apa idzo dzanyaya tatongodzirivhesa yadi kuti vanhu vazive kuti zvakaitika nemedhia ivo izivo kuti kune nyaya dzakati nhau iripo ndoinhau yatandaa kuti ngatichiconcentrate yapinda nayo kuti right iwewo uri kuti zviro zvakatora dzatsvaina ndiri kubvunza idewo kuti akambouyawo here achiti anoda kuti wabwe atore mbatya ishe wati haana kuuya neizvozvo. Saka handizivi kuti ishe wari kunyepa here kana kuti chii. Topfuura chikamu icho iwe uri kuti wakaenda ishe vanoti hauna kumbouya. Topfuura chikamu icho nekuti tinoramba tiitira nharo hazvina zvazvinotibatsira. Toenda pachikamu chandakuda chikamu chandakuda kupinda chepiri kuti iwewe pamidziyo yako yakasara honguruka kuti pane mibhedha iri kunaiwa nemvura, pane masofa ari kunaiwa nemvura. Izvo hazvinetsi, totuma mapurisa ondoona kuti zviro zvacho zviri mukondisheni yakaita sei kuti upuwe zvinhu zvako maringe nechiri so that usunungure uyu murume wamudescribe apa. Zviro zvinonyadzisa kuti chii kana zvicheka wamudescribe kuti he was a useless man. Pamuda kuti kana ndebvu kana chii wamudescribe and so forth. Handiti zvichireva kuti wakatokomuona senge asiri murume munhu wemukadzi to you. Saka uchiri kuramba wakamubatirira chii? Inini handisi kuramba ndakabatirira. Ndakasvika inini ndakazoenda nemunin'ina wangu kuna mazhangasha ndikati ndauya akauya uyu nanawasanyiwa mwana wehanzvadzi yake akati sekuru mbuye wari kuti ndipe midziyo yangu muri kudii kuwapa. Uye akati handina chandokupa. Bvunzei waRobert kuti ndakasvikawo panapa. Bvunzei waRobert kuti pana handina kusvika ko waRobert second wandasvika. Robert akambouya here achitaura kuti ndiri kunyimwa zvinhu zvangu namajawa. Wewe confirm majudgment, mimi judgment yabuda here. Sema toka kawaida kwa hapo hiyo siku hiyo sio tunapinda mwili. Pale mimi yaga kupinda kwa Ndare. Usiku. So iwewe pachiwanhu chedu I think kana uine taka rekuti une zvimwe zvinhu zvaunofunga iwewe kuti munoda kuti musheyane
sekutaura kwavari kuita 50-50%. Handiti iyo unoitora, handiti watotaura kuti koti yacho wakanga waita that civil court, handiti munondokontinya. Isusu dare redu tongoda kuti tipedzerane nemidziyo yemumba yeumai, so that asununguke kumupindo womwe mukadzi anotenderana nezvaari. Mudzimai akutosvindira akutoshandisa midziyo yangu, akapinda after 3 months ndiye akushandisa midziyo yangu. Hanzi pane mudzimai anoshandisa midziyo yangu. Mudzimai ndakaroora hangu ishe vanoziva, asi kwete kuti midziyo mai wangu inini yake vanoziva. Ndakaudza mai wangu wane midziyo yaye tinogara nayo, ndiyo yataisha pandakatora mudzimai ndiyo yandakatoshandisa, yake takarongedza natete tikaiswa mumba izvo kana wakatosvika nyati vanokura vanokwanisa kuva pangu vanotosvika wona zvinhu zvadi kuti zvipai, uyezve parikutaura kuti inini ndakamutuma kuti aite nevamwe varume ipapo topokana nazvo. Aiwa izvo hatingasimei wega watobvuma kuti aite neumwe munhu watomupa freeway atodi wakatobvuma, so inenge yachoice yake yakundoita kuti ndoenda kuningi wako here kana kuti ndoenda kuna bwanya here ndoenda kunani. Iyo zvakatodii zvakatofura that stage. Isusu taakuda stage yechi yekuti museparetane zvakanaka. mai ava vangada vanhu zvirereka nokuda kuti ukaona murume anokupa ugwara rakanaka ugobuda mumba make ugondoita vana vaviri hamusi wakaparira kudhara. Saka nhasi ngavataura kuti murume akatakura mutoro wakarema kuchengeta vana vasiri vake, nhasi vakuramba zvokutora midziyo yavo. Zvinoda kuti isingaripemuna maya vakuti adare kuti zveshe maanongera mari chakamira kuti vanhu ngavainge vanyora property yacho kana akakodzera iwete yobva yakotakurwehembwa maya vanhu ndosununguka. Isusu tinobvumirana nazvo kuti iyo avari kutaura chikamu cheproperty sharing. Handiti wana mombe wanani wakatoikwidza kumejasiri, isu hatichaibati muno. Dai yanga isina kuenda kumejasiri taiibata kuti tiwagovanise zviro zvawakashanda. Ane right to that, hatidi kuti mudzvanyirire. Handiti iyo tati anoenda nayo sekuenda kwanayo kwayakaita, kana akada kutowithdraw kodzoka muno kuti tizoite chikamu icho chekushayanisana zviro zvawakasenza. Ndopane zvakubuda kuti aiwa maplace ayanga ari amai andakapuwa namai wangu, tikazotenga aya then mombe idzi dzanziri dzababa tikazotenga idzo zvese vanonga vakudii wakupira. I think idare richandoita kumejasiri court kwamari sani zvere muzvani. Nyaya yemidziyo yacho iyoyo iripo kumejasiri futi. Iripo futi kumejasiri. Hanzi nyaya dzese dziri kumejasiri. Kana dziri kumejasiri then isusu hatingadzibati. Mandizivi kana midziyo wakaisiyawo iri minyowani zvese nemubhedha uri munyowani ndobva wazopiwa zvaro kuona nemakonzo zviri kutaridza kuti zviya zvichitoshanda unozvitambirawo here pamwe chete nemabhlanketi ako. Muri kutaura zviviri, zvinhu zviviri zviro zvinoshanda kazviri nemakonzo. Zvinhu zvakasendekwa ndo zvinorumwa nemakonzo. Siya zviri zvinyowani zvine mapurasitiki ugoona zvirikutaridza kuti zvako zviya zvichishanda. Unotambirawo here midziyo iyoyo. Right. Iyo wadare izataira. Kamambo kamudziyo yokutaurwa navatete kana papi, midziyo yakasara kushanda kwayo yakashanda. Kuti isina kushanda kuti vasiya achitovaroda inyowani yaane makore ubva makore wayo kunyangwe irimo mumba inongotsakana. Kunyange baita gonzo sikutaura kuitwa kutonzi yakanaiwa nemvura iri panze inotorwa, asi kuti paine pakuda makosi ayo ekutoti paine zvigadziriswe, paine zvinogadziriswa apa zvoonekwa neapa hosa oisa rimwe jira
zvoga zvinotambirwa zvakadaro asi zvinozogadziriswa kuti apa ndo pakashata apa ndo pakashata. Asi mapinduro muchinawo here mubvunzo mapinduro anditi Achakambira ndofungira kuti dare ratone simba yekutovhara nyaya iyi sinzi patobuda kuti nyaya yeproperty imejasikoti asi dare bedzi raifana kuti rizope chiga kune wairapo kuti pane mumwe munhu anogona kuzoita bytime nyaya irege kuzopera kuti kusvika panguva yakati tofanira kunge tamuzoziva kuti nyaya dzenyu wese kuti dzakufamba kuti wari wairi wese wasununguka warapendwa kuzozoadari yande kugachangamira nodera kuti zvese zvichitaurwa nemwana zvese zvataurwa zvakazvima nyaya iri kuti izvo kusagara wakaita midziyo ndo kunondozvaza kuti izvo mwana wanga angazopere midziyo zvinezvi nyaya midziyo yatinatozoona kuti hapana chekuitendera kuti nyaya iri kudare recivil court saka kutaura kwamaita mataura zvakanaka zino kuti nyaya ichiperera kucivil court kuita proper equal sharing yemidziyo yavo mwana wangu afare kuzi handifari kuti mwana wangu apiwe zvinhu zvakasaka zvakachazona mwanhukadzi Anzurekanana. Vakautaridza kuti murume habatsiri. Nazopara pachinzi amai ando wakamhangana nekusivikoti. Vanhu vasikaza kuenda mberi nayo. Munhu pazvaenda zvadzosera. Saka pautoda kuti chanamire wakwanise kutaurwa nawamai wapesiwe nyaya sekutaurwa iye anondomhangara kana kuti iwo wamutanga iyo wacho ngachitomhangara kana asina kuuya opuwa default judgment asakauya ndiye anenge amcontrol nechi ndazovai vanzwa ndataura kuti iwewe zvaanga ari kukuberekera ane mwana wekutanga wechipiri iwewe uri uchitaura kuti ndaandisi kuda kuti handisati ndaramba mukadzi ndo panandomubvunza kuti saka anidai iwewe mukadzi asina kuzotiza nechikomba wairamba uchimuda here kana kuti chii iye kana asingachadi mukadzi ngaachiende ondotaura sinzi yako kumajestic court ondoisimudzira ondoimhan'ara ariye kuti toda kuti mukadzi auye atore zvinhu zvake ari kuramba sinzi ndokwayari handii ipapo chaichanamira iwo anogona kuti hati yakatovhurwa kwezinamba kutapa saka anogona kuti ungendera naye mberi iwawa iye ondoisimudzira iye unondoisimudzira kana kuti unomhangara imwe fresh zviri kwauri kuti unoda zvipi kuita kuti ikurumidze kupinda usununguke nekuti awana chigudu vanoramba wakakubatirira wachiti mwana wedu ndio kuti zviro zvake ndio uchine zvinhu zvake ende sofo zvinhu zvacho wakazviona sei kusakara iwo wakati vasina kutombozvitarisa kana mumotikari macho wakazoziva sei kuti zvinhu zvakasakara bcause wakatorapwa kana kutosvika pamotikari pacho vanhu vakukoda kukufikisa maybe mafungiro angu relationship yaaifunga kuti ichatobhuruma kwaakaenda pamwe haisi kudi pamwe ikuramba maybe zvaaifunga kuti zvichandodi achandowana heaven nemana akutoona kuti pakwanga akagarika achiita chikure chake ari tora kuti titaure chokwadi saka awana chigudu wakuremerwa nemutoro manje sekutaura kwaaiita kuti akumusha kwana chigudu haasiri kuchikomba wakupi
aiwa kandozviziya nekuti wanga uri muraini mangu ndokuziya uri muraini mangu wakatiza nabwanya ukandowakirwa unonzi wabhota zvese ndozviziya zvese zvakaitika tozviziya nekuti zviri muvicinity yangu kuti muri kutunzira chihure kuno simudzai izwi ndine hanzvadzi yacho zvinhu zvake zvese zvemuroro wangu raubhedha vakaiswa muspeya vese nerodrop nenge zviti dzingori mukati merodrop imomo vese nemaplate acho chandakaona tiri panze angati masofa akabudiswa panze waida kuketa fudgeo hapana kapu kana nehembe yakawa nezuva vese zvakaiswa muspeya. Right, nyaya tatiredzera kuibata nekuti kana yaenda kumagistrate court hatichabvumirwi kuti yakandovhungwa doketo, hatichabvumirwi kuti tiibate, saka inofanira kuti iperere ikoko handiti, nekuti ndo kwakaendeswa nyaya. Hatina kuti taandaitadza, tatisina kuitadza, asi nenhau yekuti nyaya yakaendeswa uku. Saka imi mwana chiguru musaite moyo wekuti mataurwa nyaya inyaya inosiririsa. Munhu achidescribe zvinosiririsa. Wobvunza kuti kana ndaida ndiri nini ndaiita sei. Musunungurei. Kadi nekuti kuremara haisi mhosva. Saka wochienda wondoita kana ukatopfuura nepapakoti wakomana vanokubatsira ivana giya kuti wondoivhure iite chokuchoku ipere nyaya iyi handiti because vanhu vemhangara ivo ndio unenge wane matombo. Okay, mosi mukati menyu